ndari King Dadza. Nandiri muworkshop. Kana ngori mu. David Dadza Yes. shata tatumirwa mari nemufeso wedu ari kuengland hanzi Albert. Hanzi don't forget Dadza and all the guys. Ndosaka waona takufonera kuti Albert Kudadiro. Yasvika. Yasvika. Basi mwe chazoinwa madrinks. Iyi ndemomwe. $5 cash yasvika. Yemuhomwe. Kasi King Dadza nasina kuzwa kuti senior muyani ni Albert. Adadirwe zveshuwa. Anozari kune vamwe vanhu. Kune vanhu tomboshairi. Ine zvaititira. Fair. Plus kuti wedu. Mukamutendi muchiti chii. Tirongotongomutenda nenew release yenyu video. Clip. Bosi mukandidate 2015. Koma zvanzi makurwara aka. Ndaimborwara ndagara ndinorwara but munhu anenge ane mari inenge ichizomubatsira futi mukurwara mune mari mari inenge ichizopindira mukurwara zvinezvi ndatofiti zviri kutooneka atombomukangana tinendoni Albert tichangomurorera clip yake nyowani yekumberi handisi kuziva kuti mahaters izvezvi vari kuti chii mahaters ari kuti kudii pane zvaari kumbotaura handifunga kuti vane pane chekutaura apa pasina chekutaura apa kutongotendawo iyo mari yedu tiri kumuratidza kuti yasvika chatozongomba clip yakanaka video yakanaka aiwa unompindira nesuicide kawani suicide 1 totambovhara suicide 1 apa tatokudedza muworkshop apa ndatori muworkshop itorwa basa pandatori muworkshop ndewedu chete apa totongompromisa new release saka hapana kana vasingazoti kupinda naye mama yokuti kake kasasi chete kake iye ega kanenge karipo ipapa kanenge kane inini kandiri ndega kana namadhuga sanenge ari alongside ndozvandingangotaura but handifana uzati akandikanguka kakaubheti kandikapiwa nadadza kaubheti kake kanenge kane masasi obvious anenge ari hamna Dadza ndiri kumugadzirira tomugadzirira size yake apa atondisurpriseawo ka saka inini manje chinchangomsurprise neclip yake ndongomutaura kuti aiwa zvinhu zvakati pasura yake yasvika toitese ngazvirambe zvakatongodaro chete newedu wemudanga atitombomukanganwa vamwe vaive vanozobhaisa asi mahaters vanonakirwa nesu kuti something kuita kuti vakumbira ivo vaiva manje vaiva hatitombodi kunzwa nezvavo vanhu vava ndo vanhu vatisingatombodi kunzwa ene vanhu muno mumusociety futi varimo vanhu vakadaro vanenge vachingonyangira vachihaidya but vanhu vakadaro manje ngavagare nezvinhu zvavo hatina kana basa rese ngavasangopromise zvavasingakwanisi kuita chete ndizvo zvandingangokwanisa kungotaura Dadza is still alive. Aripere. Saka iwe uda kufunga kuti asena iye. Is my own private. Plus Christmas futi next of next. Saka uchengetera Christmas. Tozinyatso Neneko. compared to man. Maumani anditombofunga kutomboti pa video yatoda kubuditsira uyu atombotsvaga kana kuti tuma woman kuti ndifiche futi nawo ipapo paklip yacho kuti tisimbise twechidiki tudiki noti mazimbuya mazigawa ayawa mazimbada ayo kwete mazimbada ayo zodakatouyawo kuno kuti tongomutambidza kamukana amboshaiwa kanogara kari pareserve anditi kake atomboshaiwa nyange akasvika adoshaiwa kake kwedu turimo vanofanira kutsvagira kasina chirwere waisi basi mazuva ano kune ibhola but munoko haiko zvayo tomutsvagira akasmart harinenge riri right here kanototestwa zvese madhimino kusakutenga nyaya wakuchema nyaya yebeans plus isori kavoice futi rikuenda picha vari kuchema nyaya yebeans hanzi mutsvagirira nebeans yakakura
aiwa beans inotoonekwa pane munhu muslim Not a medium. mamazigara aiwa hapana kudiwa tutete tumaslimbats Coca-Cola partnership. Not no heavy. Because I want to kanganisa utrai kuexplain wakuda kuexplain. oda kupindiridzira karipo kaspecial kandikuedza kuda kutira kuti akauya obia handiti tomutsvagira kake albert tomutsvagira kake kaspecial kane mbutu yekuti yega inongozvimba yega achingoita se achingonakirwa achingogetsura chete tanzati munhu anonzi Albert akutumizira mari $5 Albert Albert ari kuEngland hanzi marasta angu anondosipakwa nemavhidhiyo enyu. ndangombofusaiti Still boss zvaungo bozi waizikanwa nomukwende mukwende wakadonha mukwende chimbovataurira kuti mukwende wakafungei dini kwende haisora Mutaurira pasi stereka zviri kuitika ndezvekuchizvo mabhulangu akangochuna kuti aiwa hapana musvingo kuita madisguise saka ndambopinda nedisguise babylon ranga rakundinetsa too much vangu vakuziva logs vari kuziva kuti rasta vari kungoti rasta is not belonging in action apa vanhu vari kungoita tek vari funga kuti muchiri kubudisa mawedzi chiri wemunhu wemadrugs saka it's another way yekuita sei yekungoti yekurakidza kuti usiriwo hausiko zvekuita sei azvo zvekutambika saka manje zvine zvichiitika ndezvekuti vanhu manje vanenge vaine vanenge vaine zvavanenge vachifunga kuti ndo zvakaita mafungiro avo akasiyana nezviri kuitika zvacho chaivo chaivo handiri saka chiripo nje kuti izvo bvudzi rakabva zvokwadi but rakabva sei rakabviswa naye chii changa chaitika vatipeka madrugs aunowanza usawanze madrugs madrugs angakuita sei anokonzeresa aiwa madrugs akonzeresa ati iwewe manje hatigari tega ka togara nevanhu vatogara vanhu vanotida saka munhu anokuda iwo anokuratidza kuti wawanza madrugs saka vanhu vanogara navo kana vachikudayoka vakaona kuti iwewe maitiraku ahai take measure unenge wakuda unovhurika level rimwe zvekuvhurika malevels High level. mameasures ekuti malevels wakuzoendesa kumusoro wakuchitora hai ongori hallo apa wakabiswa namai wakarara aiwa nasina urara but haunombozona zviri kuitika anga akabatwa nezvinhu ndakabatwa nezvinhu ndandisingakwanise kuresista but ndichiona kuti uchiona ndozvirikuitika ndezvikuitika warowa nemadrugs achitambori kurota ndaitonge ndiri kurota zvinhu but zvichitoitika kuende uchitobaya kuende uchitoenda kasi after wabviswa waita sei uri kuzvionawo sei pane zvazvakabatsira here kana kuti zvatodzorera zvinhu zvese kumashure zvokuti uri tochema kuti dai bvudzi rako dzorera riripo zvinhu zvese kumashure because that level iyoyo but madrugs maita makuita very mashoma strong. madrugs amashoma kamusisi We are no longer taking drugs. saka lady bimba akataurira lady bimba kuti achatora madrugs We are no longer achatori madrugs. kana tafunga kudhakwa tomwa Kana dori tafunga zvekuda kudhakwa tomwa beer, alcohol, super mapais, asese. saka pamukwende wacho wakazoita kuti Mukwende saka unoti atingachengete zvinhu une mari zvisingachengeteki pedzera pekuti asi pekuchengetera zvinhu zvine pasi saka takangoona kuti better to destroy it tochengeta zvinhu kongo usina kunzwa kuti riri kutengeswa here mazuva wadi uritengeswa kuna vakomana vakaita nekutenda ndaizviziva zvese izvozvo even jalo yagononomutsvaga tonomunatsobhadharwa mari yakanaka but
through kuti izvo zvakaitika zvachona Unofarira. saka end ndangoona kuti let me destroy it. Saka pamadrugs apa makakondema rasta here kana kuti madrugs ndaata makakondema Madrugs atoti madrugs ndo mahard drugs. Cocaine, you can't get cocaine. Hatukwanise kuwana cocaine. samunoti hadi ndapi Hard drug. Unonzi CPZ ndo hard drug. Last number. Mangari ma tablets. Tablets. Ko syrup. Syrup iripo, but me no longer taking Bronco. there's nothing wrong. No local umuka. kumadashboard Batemuni. I can't explain. I can't explain. amaita forest asa munotenda ka Albert Albert, give thanks, praise, asi kuiona kamani more love. More love. Thank you. vasvika pasi venye yauya pane pasi venye zvanzi naAlbert kudadirwa akanzunirwa saka ega kawari kukanda mutokanzi aramba wakadaro chamwari one mande apa titomboka tine pavhidhio chamwari ega toramba chikuisira moto Albert ari chilanzo anonzi Albert kudadirwa ikoko kwari aiwaba ndasipaka chamwari nebati angona chitakapusa satatani but tichati after manje inde madhansi wokutogogodza inde kugogodza kutinati after kana magogodza tozomuitira ega chimira ticho tizokurati twese kuti ndetinotokanzi kuita kuti dheni tisanzi zvinodhunya tinosara kana kuti dheni ikotengo kamusara ringasi ponda handifanobata maririx handifungoti bhamba hatumira nirikini kaura handifungatiakatopenga asi ane mamadinga ari une madinga kuzha hatozoti boisi vanogogodza akapenga timalakanasi manzinirwa samuchanokopa chinoretwamaisa tokanzi apa unozoka kamutsara ka unozoka kabheno time wanga watokarwa negasi usvikudya nevhejulaite tarisana nemushini tikugire zvizokozobva kuna Albert aya madopazi ka inde yako ameno tichamba akamuchaita sei adhonwe but Albert akukandira akati maonzi Mr. Albert Albert kudadirwa. Albert kudadirwa laja bereka akuna baka mabaranze sari pa foreign kukanganwa maburura Vanda kuona mahara. zviyarakizoti hasi kutambudzika foreign anenge ari right ramba uchisa moto shamwari laja every time isa moto Keep the fire burning. keep the fire burning. apa kutosuta mbani Yes. Yes, sir. Yes. Zvaita izvo vakaonatodza kuzviita variko kana kuya kumba chaiko asi variko asi kumba kwaonde kuno kwaruziya Matsaga. wofukatiwo zvaugareko achiana hauyapo haana pekugara Andizvi. zvavachigareko zvachose Aiwa, stu vanongorakidzwa pesi nana Albert vanenge vari paforeign vachivarakidza zvazvinoitwa. turongende muzapachristmas Bozi yemunhu anofunga kana uchisipakwa nemavhidhiyo aya ndekuti anongouya ega. Anotoitwa nevanhu. kunokwara kwakadzawa muhaone supa chibuku ndowatiri kumwa Supa chibuku. supa chibuku ndowatiri kumwa lebona kubvisa zvangu chimbeba yacho yatona kuchibvisa apa chibuku pakona makazi chibuku Uri kunakawo sei? plus wabva mufirika neva christmas bells chatiri kumwa supa chibuku
Christmas bells. Ndichati kumwazi kwa Harare kuno. Amene uriko kumwachi omajage kana tomfachi. Siya kama matsaka kuti imari yangu tutsiro pane imwe mari yanga ichidyiwa kudara. Kuti hatinoinjira Christmas amene watondorwa. Kuno tiri bo. Razomagara mbaega ana shamwari. Agara bazakara ma streets. Madiro. Madiro ajoji. Ampeza tiza. Atifuko ya Merry Christmas. Anditika. Jana Christmas yese. Agona. Blessings. Mudara. Kane bafezi kana 25 years mudara. Mudara zvakadaro. Chero danga ine 3 years. Yamane 3 years valembe. Awiti. Oh, Daddy. What do you say? What is gonna say? Ko bangu magasa kubu kwa mazo. Bangu sisemu rangu. Imari hapa unao bait. Unomzao bait. Bataurire. Turekse mandika. Anonza albeit. Albeit kudadirwa. Ashaina. Saka muda kumbomutaurira kuti chimbomutaurira emsaurire same is mana wila yake ngoze manati ngada hai ngada sana mukwe dora monyatso taura ndozokwa taura ndokwa rimwe dora chitau chipapedzera eso ngangura pita trabita ba inatse tinangura pita manja ida ndakurana kana kuti mubvaza semuntu andi ururana saka muri arabita manja nani ndogareka paside bamunyatso saka bawani mchiri makasimba Daddy. makuda pepa chete mamaenda umbenga kumabebi manje so simuza wakasimuza mpiano pamberi mvura kunaya inobva yatonaya kamari yabake yanobaka uya nemoto uyamirated garated afambire moto adwa mvura kunaya itati aubheti wata basi aubheti wata basi chaumana mafurandi pake cha koma echikoko koma drinks andi achiri koko mangwana inopisa Get ready. Jobek Mbari. Ana kila tishi akona jini wani life yema kwa Bolivia.
Mafireman haiti. Upenyu hwemafireman ukasachenjera unoshota. Ifana upinde life yemafireman. Mafireman adziya. Tell them that Clarks is the one you prefer, but nowadays you have just stop. Yeah, Clarks is the one I prefer. Yeah, it's a good country whereby you can do what you want. Plus Come. apa kana kuti makaregera zviri kuita because makatsvukirira zvimwe zvinhu. Aiwa, tikutoita. Pane picture ndinoona kuti vanhu This guy is an artist. Tell us about your art. ndakaudza fonso ndakamutaura ngati unze fonso colored bozoshandisa maoriginal Da Vinci colors. If you just said told fonso ngati fonso hauna picture Hello, zviri sei mese ko. Zviri kufaya kuno. Matsaga. Ya, ne matsaga ese muri sei. Vana vamukuru varipa. Naka vintage kwekwa bamukuru. Hello, this is Raspeja. Doro iri nderema competition. A winner anowana dora rake. 40% 1 per month. Kundira ndire. Ndotangira miraka. Ayo, hola uyu. Ayo wakana. Ashina monzi go. Ashina monzi go utomo. Chimwaka. Chimwa chita utore. Toma sokorora. Aiwa tidzokorore. Sana winner. Apai vanhu vakaimba uina ndamena kumisa utomumira yo uina ndamena kumisa Ukasapedza kasara kacho uyakutora. uina ndamisa Ukasapedza uyakutora. Ukasapedza uyakutora. Ukasapedza uyakutora. Tabs wakapera. tabs mamesina kuteruta wakapera lokirara iwe lokirara ana dei wakakera chipa mumwe apedzi ane power for tournament Aiwa penza power rako for tournament Uyu ndiye winner saka azowina kake 1 futi. Rekunokula. Cooling. usambotwenga Akandikakule. Saka uya uyawina tora kula yazoka commission yawo kawamirira Kawamira uyawina tora. Tora kotukupa. Sakanda winner. Bosi wanomokula nei Kotija ruchaza upurata. Awite. Late bozi ndawina kudara. Ndawina kudara. Wawina sasa. Unorowere. Ndika aka. uzamala Ngobeola. Unorowere. Ndorowa. Saka tokuisira. Unaona kusirwa bozi uyasikukwata wewe mdara. Ngane imonye. aiwa Baadaye isione harari mdara.
tazviona vanhu vakadziya mudara ndikubvaize vane mubavaramba vakadara kuseru hana kubvunza malana ari autoda kamwe shama anatowina imwe mari azore vilox autoda kama wina imwe kuti ite pondo competition vamwe Ininika, when I grew up, I said I want to be a later doctor, mixing my chemicals dream lab, but it's only what does of foil. So I go mix a door gas to gas. Yes. But remember the budget, the boss will mix out. But Kumana, I go to that 2 years. What's the one thing? Aiwa, unakamisa kwa unaona video. Unataka wanga kutodhadhamura vari kudhadhamura video zetu mtaka kuchora vangu kutodhadhamura yange yadhadhamura jamani asi aiwa alifonza akato pakati aiwa ndashika aiwa muri varume aiwa one more time makasimba Simbokarwa ndarikwa kapadzaka ndokarwa futi Breda una shamari Breda una unongorora umba Patsa tikaipisa ka ipo